So guys, for the people. But guys, Kupi. Guys, what are we doing? Depends to expire. Check it, guys, for the people. Mbambaira vaya. Ndichakuradza futi dzimwe yacho. Wona zvandazoitawo. Ndandichibvisa mota pambo ya rori pano. Kupisa uku. Muroora yeye uyu. Unenge apisira amweni. Tinotongorya. Tozoti varoora vamweni ka. Zvototongoita panapa ka. Imi motobatana apa indobatana apa. Why not? Vabhuku moseke. Hazviiti ere zvandiri kutaura ini. Nai gogo ndoriyo nhema yekuti tinongozorya. Ha? Ndeyangu. Ndoreva kuti hazviiti ere mbuya zvandoreva. Kuti ndikapisa tise zvandaita zvitongotorya. Why not? Ndindodii manje? Ndapisa wandatiri busy. Mbambaira guys. Onai wo. Uya padhuze nembambaira. Ai, chirimbato, chimamera, chirimbato, ndolana niko, chimamera, chirimbato. Ndakonwa kuzobika tini ndatozonzwa usimbi, tarema unokutsokwa chakaita kudai. Ndingasukawo sei. Ndawa usimbi, ndomwa nemahewu. Mahewu aya, musi watikanda kunoona mbuya kwachivi kuya. Ndo musi wandikatenga mahewu aya. Indochengeta ndoita fimbi. Saka atone 1 week mahewu aya ndinawo. So this is my breakfast. Mvura yakajegera. Ndofana kumwa mvura at least 1 to 2 liters per day. Nayo dieting asikana. Ndoita sei? The soup. I will show you the soup I'm drinking. Ndofa gore nopi. Ndopa wale nenyaya diet. Sandozvipo guys. Uko kurohwa basa vari kuita zvavari kuita. Samozviona basa ri kurohwa. Nana mabhuku avo munongozviona murohwa unopenya. Unoita kuriflekita. Mogera nei uvira nei. Kose musingaiti zvikudu. Hamuzvionewo kuti musakati mabhuku. Vanoita saRick-Ross. Mutapapekwa vanhu comment section. Vanhu ona Rick-Ross musalala. Musaladi baba. Moto imomo. Memface. Lafuno. Ngatachimbotendera client yedu yasvika ndikationa achimboonawo chitendera chona plot rake rakakura. So now vabva zvanzi nachi nemurungu wedu Tindo musikana ari kuseri kundo mwana weclient yedu ndobva ati ndandeiti mbonoona kunonzi kurwizi. So kune ma ada kutaurisa story ari pano uyu muchimbotarisa kunoka. One Mutirikwi guys. Oh. Hi. Munorumwa. One Mutirikwi river. Rakakura chomwe. Kunokwa rinobva nako. One uko. Jesus. My way. Saka vakomana hanzi. Asi makarwa anosvika kapa. Anonga achitorara apo kwatabva kwezoko kana. Ane aripo kanda akazvitaura. Wakadziya mushana ipapo. Uchenjerewo unogona kungobudikirwa nerimwe. Saka vanhu vanotorari panapa. Ona guys. Onaiwo guys. Onaiwo upenyu hwese. Tarirai zvisikwa zvenyu tenzi. Tarirai makomo nenyika neumambo nyika dzose isu tinodada naye tenzi. Tari chenjera uzotodona. Saka vanhu izvozvo vanoenda nepapa. Neipapa panopinda nemvura ipapa vanoyambuka napo ipapa. Honai guys pari kunzi panopinda nemunhu apa. Abuda apa agarwika. Sorry maningi. Honai guys. Kuno kwamazare. Tasingazivi. Asa pando vanogezera vanhu kai. Ina ndimbosweri ndichizvinyengera. Uyu munhu kutowacha. Honai pari kutowacha munhu uyu.
Wamana phone inotora ndinotoichenga yakadai. Chokwadi. Saka nhasi makarwa asi kumbobuda. Anenge achitambira kure. Bosi vanhu vanoziringa zvirika. Vanenge vasingadi. Honai guys, look at this. This phone is nice. Tichikwirira. Ndingadona. Oh guys, apo. Hanzi apo papa ngoti zuva ndori kundikanganisa ndikurya. Takatoyambuka napo last week. Zuva riri kungenga ini ndiri kutya kuinda kwana ngamboriski upenyu hwangu. Asi honai pari kunzi pari kubuda neekera nemvura. Ndo panoyambuka nevanhu ini ndinoinda. Ndinoinda. Straight up. Kumwe divi iro nderoekera. Kunonzi Mutirikwi ndizvo. Mutirikwi river. Mutirikwi river. Ndo I think ndo inonzi inonzi mvura lake Mutirikwi. Exactly. Ndo kune mazikarwe akawanda. Iko patikamira pabhanzi anombozara makarwe. Kunoti pamwe arikutiza chandezvo I don't know. But at the end of the day, guys, how we made nyenge gongonzi handii ndasangana plan yekufunga ndichauya kugwizika nhasi panapo. Saka tazongouya asina nditosha. Tararai mwanzo wakaita. Tararai mwanzo wakaita. This is nice. This is beautiful. Honai uko kudivi. Can say more. I think panonaya mvura panonzi mafloods pepe. Rino ndoro ndakapesa kuona gungwa rakadai kare. Rekare chaiko. Hai aite ndapedza chidzosera inyi. Nei mvura ichirova. Honai kuti po. Kuchitonhora kunoku. Oh. Kuna kunotonhora. Honai icho guys, look at that. Imi mwana anotiziska. Honai guys, honai womwari, honai wokuri kuinda mvura iyeyi uko yaenda tozonoiona zasi ukoko. Asi ukaona zvikanzi garwe rabuda panomanya munhu pano. Awi ata uchibva ipapo tindo iwe hanzi dai maita muchibva ipapo tindaatyiwa kuma hanzi pauri papa vanofamba kuva nedanda kanjani wangu wakamira pozoona musoro wadai handei ndofunga kwese kwanombodarikana. Look at him. Going. No, said no. Sana. Masipota do. Mungu mwenele shema. Samba msango zvedu. Ndokuma. Asi kana ndikaenda kushekwa nyika rodai. Nditoti ndikaenda kushekwa nyika rangu rinodai. Hakuna unopisa. Rotoshata chete. 2 seconds ndikaenda. Ganda rangu ndo zvanenge raitei. Ndikaita 3 months ndosata. Rochinja. Ndotochinja. Rona tonaka chaizvo. Saka zvakanakira kumwe kwese kwasine.